Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapwi, chitubu chinonua nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka kuti panapa muzwana nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa dangokutenda nekuti aseni nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yay! My one chairwoman. Chairwoman Vavhura Hombe. Vakashama baba. Vakashama chairwoman we Zanu-PF Women's League. Vane Hombe vakavhura nezuro. Vane mapicture avo ari kutenderera ende mapicture ari kuita noise zvekuti ma1 kubva nezuro nanhasi vanhu vari kuchema nawo mapictures iyayo handiti, but sezvamunoziva isi toshanda nedingindira rinoti umbowo. Hatungouye tichitaura nyaya dzisina proof, dzisina evidence. Saka da kuti ndikuratidzei mapictures, but changokuratidzai 1 or 2. Tanga ndakuratidzai chairwoman muvaona kuti hei zvaanenge atori munhu mukuru kongei achiita basa rakadaro. Avo ndo chairwoman avo. Chairwoman weZanu-PF Women's League vanonzi ivo Comrade Ratidzo Mukarati ya Comrade Ratidzo Mukarati. Ma1 saka mapicture vakaflya nezuro vatanga kutenderera. Mina ndimaise mumaone vatanga kutenderera nezuro. Pakaita noise baba, pakaita noise angatori ma1 right. To mapicture ayo nemachats iri group reZanu-PF. Mina da kuti ndikuverengere muzvionere mega. Avo ndo Comrade Ratidzo avo chairwoman. And then toda kuti tidaiso muone titangire pazvakatangira. Zvikanzi okay, hold on. Right. Zvikanzi ko ane manudes ari kutenderera ndiani igroup reZanu-PF iri. Kanzi ndanyara. Zvinonyadzisa baba. Izvi zvinodawo uri mupana mudiki kwetozoti munhu mukuru akaita saComrade kudaiso zvinozobuda era kumana. Ngavasirewo vana maititi apfana vaite izvozvo. Kwete kuti mukadzi mukuru zvikanzi ndanyara fani. Zvikanzi mbuya anzi mbuya ainzi ngaidzidzikame. Yaida kuti ngaidzikame, aita dzidzi aishona nhetsa tese. Mbuya ngaidzikame. Hey, pakashata. Mapictures acho kune vanenge vachizomada hayo ndinokandirai paWhatsApp. Mapictures aripo neuwandu hwawo. Ndokupai mapicture maita sei moona handitika, but ndikakupai mapicture handizvizivi ndakupai mapicture. Nekuti unoona uzongosungiswa nenyaya yekutenderedza zvinhu. But zvisinei apa. Zvikanzi chitofu chinopisa icho. Hanzi chairwoman vakarongerwa naFirst Lady after she had chairwoman vari kujola nadaddy husband. Handizvozivo vanenge vachitaura magrupu umu zviriko here zvinhu izvozvi. Hanzi chairwoman vaimbomhanya nemukuru, uyezve mukuru ane dzake dziri kupisawo manje ari kupomerwawo mhosva yekuti hanzi akandibhinya nemwana waWashman Ncube. Handeimuwo nyaya iri kutopisa. Hameno ndichichiri munyatsoitika kumusangano. Vanhu vakusaiza musangano manje, vakushoresa musangano to the last number, but pakashata. Saka uya rutaura kuti hanzi chairwoman vakarongerwa mushure mekunge vanzi vari kudanana nani nemukuru. Handitika handisiri ndadaro, muri kuzviona izvo zviri pachat yegroup reZanu-PF iro. Ma1 zvikanzi mujolo unodiwa
nemunhu wese pakaipa kiki hanzi hapana asingadi, munhu wese anoda. Vahwadi vari kubvira. Ndo nyaya yanga ndinayo zvamanje manje yanga ndanga ndikuratidzei kuti chehuman vazviita hamene kuti musangano wedu uri kuenda kupi kana zvinhu zvichidai so, uyezve nyika yacho yakananga kupi chaiko chaiko, kana vanhu vakuru vakuita mashura nemanenje akadai so ekuti vanotumira mufananidzo. Handitika mufananidzo wacho hanzi waitumirwa wepamoyo. Handizoziva kuti pamwe anenge ari kure nakure obva akumbira kuti chimbosenda manudzi ndimbokuona, but zvinozoita here kusenda manudzi uri munhu mukuru? Hazvina chimiro chakaita sei chakanyatsoti tsvikita. Handiti saka ndonyaya yanga ndichifamba nayo zvamanje manje yanga ndikuratidzei kuti aiwa akakunde hombe yata sei yavhurika. Handitika as for me DJ Wally and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvhidhiyo rinotevera.